tichiisa machaja pafoni kusina mabhatiri anopera tichaje mafoni tichaje mafoni sorry. Hey guys, hello, we are back. Hello guys, hello. Nyalo. What did I say, guys? Cleopatra Mhlanga, how are you? Hi guys. Dezai tegai team remsika waracho rikurumidze kudzoka. Tegai team racho tikurumidze kufamba nebhora guys. Tichine imwe yekupesira tegai team tifambe nebhora tegai team guys. Tuwane kufamba nebhora tegai team. Tikasvika pa 500 totongotanga vaya vamwe vanozotwanira kumberi. Tegai team. Tana uya nenyaya dzekudurban. $25 more people to go. And that's Dev King. Yes, I can see you. Itime mshare live yacho guys. Itime share live yacho na. Itime share live guys. Itime share live. Mira ndibise phone yapa ndise mtusi. Nice phone pachistendi. Right. Kudai mwedzi wapera guys, kune vari kutumira mari kuZimbabwe, vari kudiaspora kuUK, musarangane kutumira mari kuZimbabwe nesendi 2 anditika moisa promo code 10 meli anditika kana muchinyora 10 meli yacho muri kunzwa munobatanidza mawords musaisa space kana watanga kuti 10 paunoti ukati M na capital letter chipedza meli wacho wese ari ma capital letters kuti 10 zvobatana na meli uya M E ma capital letters WLY. Kana watanga ne small letters chingopedzisa zvitine small letters yakona zoti small ne big antimaona inokurambira anomazviona 10 meli iyi ngaingobatana kudai so isariri one word rakabatana promo code 10 meli ka 1 antika munopiwa ma $10 extra pamusoro ukatumira 100 antika kana tulese uri kutumira $100 anditi unogona kuisa iri 90 inosvika iri 100 anditika ukasha as long as washandisa promo code yekuti 10 meli inosvika iri 100 kana uchida kuisa 100 pounds isa iri 90 pounds inosvika iri 100 kana uchida kuisa 50 isa iri 40 inosvika iri 50 andi muri kunzwisisa ndati ndikuye uchidzei kuti musazondikanga musakanganawo nembo ma $10 yakakosha kuZimbabwe inotenga 12.5 yehufu kuZimbabwe musakangana kuti aikungopiwa $10 just like that yakawandisa mari iyoyo musaitorera pasi mufunge kuZimbabwe yakawandisa mari iyoyo anditi saka chi Paras akoni wanga warova mazuva ano panapa anditika asi doro rinonaka here ronaka senge iro ratomwa rekrimiri rinonaka riningiriri aiwa live sweetness hapana munhu atombori paFacebook kana don't worry hakuna kana ari paFacebook live atidelete hakuna ari paFacebook kana 1 vese vaya vekumba kwacho hakuna kana 1 do not worry zvako takatotanga ndavabvunza asati atomboya palive right ndogai tifonere kola tibve tangofamba nebhora mirai okay kola vatouya
Dori unodownload yakanzi send it to pawafoni pako wotumira nesend it iyoyo. Hello mainini maswera sei? Taswera hii sorry yenyu ndofunga manguri mamirira but mamuripo yenyu kapa live mamuchiona kuti tiri busy. Apa ndanditoona live ine data racho manje ameno ipapa tichapedzera ne. Yekutaura. Ore WhatsApp kuti ringapera. Aure reka tibve tangopinda munyaya kungoti bhoka wani munyaya. Mainini inyaya chiko chiri kuitika ndiani kwada kukwira mumwe naye asikana. Madzibaba. Madzibaba ndo varikuda kukwira vanhu. Asi baba ndo vari kukwira vanhu vachinyepa kuti varume vedu vari kutiroya then voti kuti vatironore vanofanira kunge varara nemunhu. Right, chitanga kutudza nyaya payakatangira nemunhu aida kukwiriwa uyu kuti ndiani zvakatanga sei zvikafamba sei. Chitangirai pakatangira nyaya tinzwe. Nyaya yakatangira pakuti ndaenda ndega first ndino ndindaida kukwiriwa right. Amuna kutokwigwenyeri. Ndaenda ndega. Zvina kuita seizvozvo. Alright. Handei. Ndaenda kunobatsirwa ndichibatsirwa then pane imwe nguva ndakafunga kuti munhu izvo zvari kundiitira izvi handisi kuona kufamba kwazvo ndobva ndambomira ndobva ndaenda kuZimbabwe ndikadzoka saka pane hope dzandakarota ndikati hope idzi regai ndimbodzokera futi kumunhu uya anogona kuti dzinondidudzirira ndobva ndakaenda manje nemurume ipapo but ndichienda ikoko nemurume ndine hama dzangu dzaenda kone kusaidi saka pataisvika ipapo aitiudzwa kuti hama dzenyu dzobva pano dzoda kuti urayai chichichichi sezvo tagara tine magiraji nehama maona muprofita uyu madzibaba vari kupi? vari mupretoria atrachview mushongo kusupermarket. Kunonzi kui? Kupretoria kuatrachview kumushongo kusupermarket. Okay,